mairudo ndibva ndabuda panze ndandiri mukicheni vandadaira ndapanze ma wamboona bhurukwa rangu here vandataiwa ndinaba vandadzokera mukicheni vaudaidza futi mairudo mairudo vandabuda panze ma ndatomboona pendi rangu here vandataiwa ndinaba Vakadzi mukuita seiko vakadzi. Makubirana zvipfeko zvemukadzi. Hey. Kana kuri kubata bata ayo, ayo. Ngati kudzorei. But kana kuri kufungirana fungirana zvekare, ngati kudzorei. Hey. Nyaya iri panapa kai. Ya, inyaya hombe. Netange nyaya diki because ine zvipfeko. But inyaya hombe because ine zvipfeko. Ladies and gentlemen, thank you for joining us today on your favorite channel, Channel of Choice Zigo. If you are new, kindly subscribe so don't miss any of the videos that we share because we share videos each and every day. Much thanks to Chief Makoni, vanotipa mukana wekushuta ma court proceedings avo. Thank you so much. And also, I want to thank our partner, Canova Home Interiors. Kana uine anything chauri kuda chinoita nezvema home interiors, ma fitted cabinet, ma dressing table, ma TV stand, ma fitted kitchen, what chichi, not kitchen unit, but ma fitted kitchen, fitted kitchen cabinets. Anything that is going to do with that, contact Home Interiors, Canova Home Interiors on the number that will be showing throughout this video. And one of the transporter speedy spot. Without wasting much of the time, regatim buona wati chichu kiti kapa na uye shupeko isu kuturura na makaza. Shimungwera Everlight. Ndiwe. Mutandu wa Joyce. Ndipan. Ripo changa mirenye. Ndipan mbelipenyu. Nyaya ndeye kundipu mauroi. Kudikidza nebhurugwa rako ravakashaya. Yanomboodza ko kutupa nemaredare. Itwa akutaura izvozvo kuti Everlight achitaura kuna Joyce. Right. Taura tinzwe Eva kuti zvakafamba sei. I'm sorry, tanga mini. Changa chiri chitatu. Kana mitari kutamara simu dzaizwi. Tanga chiri chitatu takapfa inobata muo kuti da ndobata muo kwaku nenhamo. Wachibva kuti uyo tore chini mamuvi ndakane mamuvha nakita. Ndatafoni ndasiya kumba vatanobata muoko china kuti takaenda kunhamo. Takubva kunhamo kuya china ndopa wakanditi uzoitora mari yeku ekushua kuti tine group reku ekushua ini ndiri treasury. Uzoitora mari yeku ekushua sanga vana kupfuura enda kupi kumba tabva kunhamo. Vandazodzoka. Ndakadzoka ndakasvika pakagara vamakuru midze namaishai ndakati gogo ipano handisvikai mai pano aripo here zvikanza hapo zvikanza asi ari padhuzi vandakugara papaina vati maishai ndipo foni mbofanira kusenda chii mamuvi vandapuwa foni vandasenda mamuvi iwo achibva wadi vachibva vasvika mai makuru midze ndopandakati sekuru vamakuru midze vaindopa vakabva vasimuka vasimuka vatasara agati vakadzi vatatu vandati achindipai mari yandadini yandaurira vapinda mbama Votora $6 one tambita. Vandati kuti handakuenda. Vanzi kuti ndoenda kundoitei kumhanyira ndoitei. Ndataa kumba kwangu ndipo pamberi. Chibva ndadini? Chibva ndaenda. Nzira ndakasvika nayo papapo, ndonzira ndakakudzokera chinyi? Nayo. Ndataa kumba kwangu ndasvika ndikatombogara. Ma6 zvari changobvonya, ndopo wakandidaidzira. Mairudo! Chibva ndabuda panze ndandiri mukicheni, vandadaira ndapanze. Ma, wamboona bhurukwa rangu here? Vandataiwa ndinaba, vandadzokera mukicheni. Vaudaidza futi mairudo mairudo vandabuda panze ma ndatomboona pendi rangu here vandataiwa ndinaba zvanzi pavadarika vandati handina hapana chaona ngati handambozvicherechedza chaiva china vandazoti sandi zvaroduka ndipandikazovabvunza ah musuya maidamboedza kuti kudini zvakandingwa kazvinzwana vakanditi hauna saka hauna hunaka ndataa munhu anotora bhurukwa renyu anorida rei svikanondigadzira kuti vadziwane upenyu hwangu kati muti vadzwana kupenyu wenyu mwe kuti zvanyanyodi vanthu kuvadziwa chaiko nondigadzira kuti ah pamwe akatora chida kupfeka asi zvaitika kare mazuva ana zvichaitika waitokazobvunza kuti ah ndakanga ndisinawo tikanda anatombopfeka kwa munhee akatinondidini vatonondigadzira vandatoenda kumba kwangu chitatu vatanzi kune social welfare vatabuda kuenda ndichingobuda pagedhi ndiwe zvakaba bhuruwa rani ramai makuru midze akusvika muswere wese vandadzoka handikatombogara nguva ndikazoudza hanzvadzi yangu yemashuri mangu yauya kutandochi nyaya iripo zvikandienda unomhangara nyaya yako pasabhuku kuti nyaya iyi haiiti kuti idini ingogarwa yakanyarara kudaro vananomhangara nyaya yako pasabhuku taindomhangara nyaya yako pasabhuku haina kutongwa iwo akabva ramba kuya kupi kudari sabhuku hatibva tendisa kwashe
Vataenda kwashi, vatano tongo. Sabugwani? Nishena. Okay, then ishani? Nishena. And then umakaenda kwa ishani? Kwa ishe, changadzu. Tashika kwa ishe changadzu, nyanchi vya tongo. Ya tongo, shiwanda katimupoti wano, wambota wala nipangwa guna ntuhisi sana, pangukuna arugu nyara utara chini mdari. Pangupani ishakazo, tiki tuka nipangwe mwakazo wana kana kuti. Patakano utara na kuzekuya, atina undo uirirana. Wanditi ndi sorry ndati ama ndi sorry buruka magari wona ere sukanza ndina kati sorry ya muri kundita ndeyi buruka musina dini kuna kuruona sukanda katotenga rimwe iro rina basa kati mugota rina basa sei makarishaya patadzokera mudare tadzokera mudare da mawira na ere kuirana pana sukanyanya ita kuiturika enda chinyi mbiri sakanyaya ya turi kwa ndiya mbiri kuno wakaya futumba kwangu sukanda ya titaurirani nyaya yedu tite secret idini ipere tiritega. Parana futi zvinhu zvikuramba futi zvingo ndiremwe kuti inogopera sei iro buruko wakadidi wakarishaya mbama wangu anditi futi sorry but sorry amuri kundita buruko makari ona here vanonditi kwete andina kasa sorry amuri kundita ndei buruko musina kudini musina kuruona kuhama dzenyu vatoita kuti buruko ndakarishaya saa ino sorry amuri kundita ndei tosaka tasvika kuno iyo zviri kutaurwa. Kana makazorono kabrugwa munobva mangotaura kuti aiwa brugo ndakatike ndaka misplace nyana uisaende mberi so that tione kwa kuti right panokanganisa munhu unokanganisa ofunga kuti munhu ndiye atora chipfeko chako wozoona pamurapeperedzwa nemhepo wozorora zvinoitika riri pamutararo ropeperedzwa nemhepo moriona then munyara kutaura ha no ndakazoriona. Ini ndakanyangadza kana kuti muchifungidzira zveshuwa kuti bhurugwa renyu makarishaya muhamataura so that tokuendesai kuseri kwechutoona kuti vari kushereketa naro here kaunti ya havasi kushereketa naro zvakadai musi wataenda kunhamo ndakasiya ndawacha zvinhu zvangu zvazvitori zvitatu ndiyobva ndabvara nezitaura rangusu ivandabata nemapetsi. Taenda kunhamo kuya titori munzira vakavai nemumwe wavanoti mai guru zvikanzi imimi mbuya imimi kana kuchifa mune basa rai nevhaane vanhu vanochengeta vava variko kuna maidhenzi kuna maichido dai mafa musina nebasa rese nekuti maiarudza ndiyona idaro apa ndapedza kudaro zvakandibata bata zvekuti ndakavapindura kuti kwemimi mukanzi ifai vana venyu vasare narina zvinoita here. Vakaramba vakanyara ndobva taenda kunhamo ndobva tadzoka tadzoka kudaro ndobva vapfuura kuenda kumba kwavo nevamwe vavo inini ndobva taenda papa pano ndobva ndagara ndobva pauya umwe mukadzi wepanextdoor yangu ndobva auya ndobva agarao ivo ndobva vakazouya nekusaidhi rekubafa uyu zvikanzi ambuya ndauya kumamuvha aya ndikati aiwa mamuvhu foni ndiyoyi ndobva ndavapa foni vabva vatora mamuvhu ndikati a $6 ndiyoyi yeecoshore zvikanzi uya inini ndakuenda ndikati orit pakuenda havana kuenda nenzira yavabva nayo yekubaba vakabva vaenda nekuwa yakwandaa ndakanda ndikazonga asati angosvika kumba kwake ndakabva ndadeedzera changamii ndikati zvamapfuura apa izvozvi izvi asati atombosvika kumba kwake ndobva ndadeedzera kuti hamuna kuonawo here chinhu changu apa zvikanzi handina ndikati ndashayawo bhurukwa rangu akaita kakukanuka kaya kokuti bhurukwa ndobva ndaita 7 days ndisina kumuona ndobva ndazomuona ndobva ndakazobvunza kuti ko zvandakataura musi wacho wakaregei kudzoka zvikanzi akaramba akanyarara saka tabva tadaro ndobva paita mwedzi ne2 weeks nyaya isina kumbotaurwa isina kudii kana kumenda kwasabhu kana kupi yakanyarara ndobva ndakazoona yazosumudzirwa yebva yanzi iende kwasabhu kwasabhu taenda ikoko murume wacho ndiye akauya mumba mangu achichema musodzi kudai zvikanzi mbuya tauriranai muwirirani ina handamboenda kumba kwake nekuda kuti ndikuda kuwiriranai nenyaya yebhuruko rangu murume wacho ndiye akauya pamba akati hatiwiriranei muri mbuya wangu inii tauriranai zviperi pachikadzi uyu akaramba akazoti iye zvazvadii kuti tirimbofamba patatu tiri tega uyu patatu pacho hatina kufamba handina kuzombomuona kuuya kuti tifambe ini andakatomumirira kuti tifambire bhuruko rangu nanhasi bhuruko hadzani ndariwana changamii zvadaro murume wacho tainzaniswa taida kuinzanisa iye akaramba ndobva zvangopera zvakadaro hapana akazomboona umwe hapana akazomboendera umwe kumba kwake kwasabhuku neshena vaida kutiinzanisa kuti nditongwe kwasabhuku ini ndakatadza kuenda kwasabhuku nekuda kuti ndandisinawo ndiinayo ivo vanga vakawanda ini ndandiri 1
ndikatina ndikwanisi kuenda kwa sabu ndodo kumirira hama dzangu ndinamo nekuti chandakashaya chiri kutondirwadza kana nanhasi ndadzikira mwiri wandinawo asi mwiri wangu tikutorwadziwa nechinhu changu chihanisa ndachiwana nyama yangu irikutorwadza nekuti chinhu chinokosha chinhu chine uremu nhomba yanzi haana kuuya iendesei mberi nhomba yaenda kwashechangadzo yaenda kwashechangadzo nhomba yasvika ikoko vese vakadzi vacho vanasabhuku vachisumudza maoko akati akatoshaisha kukubvunza ikoko kutoshaisha kudaro ini ndandisinawo wandinaye ndakangonyarira ndirikwai ndikati hazvina mhosva mwari ndiye anoziva nhomba yaguma yakadaro ndimba ndazoonasaa ndosaka maonatacha pane pandaudziva imi makati akati mbuya kana kuchifa zvenyu neva ane ane anochengeta anochengeta acho ndiwananiwao ndimaidhenzi munin'ina wangu ini naari muno marisapi neumwe munin'ina wangu ari muno futi marisapi anga atori panaachengeta nana maramu anamaramu vanin'ina wangu ini vadzaakura vanochengeta varipo vanokwanisa kuchengeta neva kana kuchifa hamusina nebasa rese asi zvakandibata mate zvindikutaura pataenda munhamo wakatatiri 4 tati story 3 tatiri 4 vachibva vati a vasikana manheri unanga ndafa vataseka samubai vakatanga kudayira ndimaigiri vangu vatorwaiva kuti a madii kubva mafa usiku vachita kuigaina charisi vapaita maibisenda vatakanga tinawo maibisenda vakati muri uchikakufa kufa kuchadyisa here makoro vanhu vari kungofuma wakadini vakafa ini ndindava munhu wekuedzera kudayira ipapo kuti a muroda kuti muri wembeu here kuna mai ani maichido ndiwa tanyanya kujaira kuna ani kuna maidhenzi newangu vanenge variko kufa kwagara kuri chinyi kuriko iyo wadari kahamambo semaonero ati kuita panyaya iyi mai ava vakatorwa ikavarwadza saka vari kutaura chokwadi chavo kuti bhurukwa rangu ava wakachinja nzira kwakuenda nekumwe kwaunewaya kwakananikwa zvino kwakuchienda nayo hungu saka wakangogara mazuva akawanda vasati wachema chema kutoti a zvamambobvunza bhurukwa ina handizvizivi saka ichokwadi zvatodaro izvi zvinonga zvina kumira musha wachitaura kuti izvozvi ndatodzikira zvoreva kuti bhurukwa raakutoshanda izvi unoda kuti uonekwe kuti akamira sei chokwadi chiripo ndechekuti siri kwechishuru kwako kanakamoenda kuseri kwechuru ndinoyerana nemi kuseri kwechuru ndizvo ngekuti iwe pachezva hausi kuchatowirirana ipo pamo ngekuti uyo anisobudisa mbo ngekuti pandakapinda napo ndo pandakabuda napo ndichienda kumba kwavo akati paakapinda napo handipo paakabuda napo akachinja rod zvatopesana ipopa saka kuseri ngei iwewo wazotaura kuti pauchipa umbo hwako kuti ndakabva ndadzokera nechaipo chaipo pandakadii pandakapinda nabut ngei wazviyeka nekuti haungambozvifungi kuti ngei pandapinda napo ndo pandabva ndazovandaeka kuti ubva wazviburitse munhu mangu wangu nzengei handisi kuzvichenesa changanacho zvese nigashira ndiso zvichenesa ngatiende toenda kuseripo yenzira yacho yakatoenda naye kuwaya witinesi murume wangu anga aripo panhaka nzira yacho akaiona yakaenda ndiye murume wenyari kusimudza roko taurai ndifunga pataura mazuva akawanda anokwana 3 weeks kana kuti rufu rwacharles murinda rwakaitika musi wa15 after ash wednesday ndikatoendewa kurufu rwacho tabva ukoko musi wa22 akange tiri kuenda kukumission tipataenda kudare kwashe changadzo zvichireva kuti hapana kukwana mwedzi musi wa15 ndivo paigwa charles uyu musi wa22 ndivo pataita chiimuri kutaura kuti umbowo
kwemazuva kwete euyu kana euyu asi ndikuti madate acho ndinokwana 2 weeks mazuva akawanda pakaita mwedzi mwedzi wanokwana Je suis un peu plus de temps. Saka imimi kuti kunyi vari kunyepa mayo. Yo iwo vari kunyepira. Uyarutara kuti ndingosvika kumba ndakadaidzirwa. Vachibva kurufo. Aiwa. Mairudo. Ndasayo bhurugwa rangu. Aisi kungobva. Kupi? Pamba pacho. Mamba. Imuri. Uyatara ega vamurewa. Ndini baba wo. Okay. Ayo hanzi izvazobuda kumashure. Awanga atoitirana zvechi zvemabhurugwa. Taura tinzwe. I was a little bit of a road. Alright, so ngatiende kutoona pamwe iyo hapana chakaitwa kana pane chakaitwa toi gani chiremba ripo simukaiteni I'm going to go to the house.
I think kudare mato manzwisisa kuti iyo nawi zvakaitika. Ndichangamire kana tikacherechedza pamatongerwo angachipanya. Mataurire awaita amai vachidzokorodza kuti ndakaenda ndakadzoka nepinda kunge ndaenda napo. Ndakadzoka ndaenda nepandakanga nda. Ndaifunga kuti kubatsirwa kwakakosha zvikuru pane kuti tichi ndaititarira rwehoko paitike zvimwe zvinhu. Kutumwa munhu afe. Munhu afe. Makakura ndizvo kuti ngati tirongei zvekuti munhu abatsirwa. Right. Chindobvunza kuti chiremba anode chii so that it tiyege. Mobobuda henyu munodzoka tichinzwa kuti chiremba anode chii kuti anobatsirwa. Pane mumwe munhu anoonawo. Handi kuti watashore izviba. Asi kuti vari kumberi watituma kuno. Wakanzwa kuti tabvumira nawo. Ndo zvauri kutaura here? Ndo zvamuri kutaura here? Tati muridzi ndo zvaari kutaura here muridzi wenyaya? Ndini baba wa. Eva Chimungwera. Toenda pane umwe chiremba. Rikandobuda riri rimwe chete todii.
Neuta kwenda pane umwe chiremba munobvisa mari maamega manje. Ah acha bhisi nekuti ndimurira kwenda pane umwe chiremba. Handidi. Rikabuda rakafana na mambo kuti tozodii. Kiswahili kan tichatuda kuita. Eh? Tuna kuendeswa here pano danu. Tokuendesa izvuzvo. Tokuendesa izvuzvo. Imi mugoenda kunani chiremba wenyu here nekuti ahoya kudare zviri jekerere. Mukaendesa kunewe ah gutsikare. Ramambo ndori nogutsa munhu wese. Kacha namwe. Handi na chiremba nokuvuka mudare zvakare kuzongwa kutura mudare. Enda mirongwa kuti chiremba anoda chii. So that is the. Imi hamusiri muri kurwadzirwa. Wenyu ari kufamba uyu. Ini muri mufungira. Kuti hande pano. Ya sumbita na. Hazvita na. Imindi muri kumanikidzira. Okay. Dzokai mudopedzisi tipedze matarenyu. Next. Zvokai vari pamberi. Ndaro mwo kutireba ndo. Umure unambira munhu. Ndadzoka kwandira chinhu apa ina nacho muzivo. Ndaro mwo. Ndaro mwo.